Zoi kazoi murie Zimbabwe kusangana kwa tiri kuita pa chirongwa chirongwa cha munoda chirongwa cha munofarira chirongwa another level wongu takataura jema level za kasi ya nasi ya na asika natisa tita unza wa kuruwa tina wa apana level ratinegeta tita famba munova ziwa nezitare kuti senior lecturer ayo ndakasika kumanya wedwe ndakuto introduce amuyenzi wedu nchikanganwa kuzoti ndina vachiera uyezve inini ndinonzi Andrew Neshamba chiera makadi unjani Andrew siya livingelela muli Zimbabwe nyatabuti futi sesihlangane phela futi kweilinye izinga another level sila bakhulu abakhulu bemusic abakhulu bemacaco njengoba Andrew yena sekhulumile ukuthi ngubani ngu senior lecturer kodwa selimazi ngokumbona ngeface ukuthi ngubani chera nyairi poka ndekuti kana tiri pa vanhu vakuru hatinyanye kuwanza nawo those that you are pregnant with the whatever you want to say. Eh, ha kulungile. Sizaba nika isikhathe. Eh, sengwadze sei muri Zimbabwe tinokukurudzira ku subscribe ku Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Nasi tiri pane rimwe level. Asi tisati tatanga chirongwa chedu chanhasi, regai timboti kamhanzi pfa. Kuvuka kana kuwarira mwanangu. Tingade kuti kutanga chirongwa chezora nhasi tingade kuziva kuti anombonzi Nicholas Zakaria ndiani akabarwa kupi akaenda kuzvikoro zvipi akatanga rini nhau dzezvemimhanzi nhasi tirikuda kuti veruzhinji vanyasoziva kuti kana muchinzi futi madzibaba muchinzi madzibaba muri madzibaba vechokwadi here kana kuti inhau yehairstyle nendebvu kana ndichinzi madzibaba handisi kuparamba inhau yechokwadi nekuti ndakanamata chechi John Masowe chishanu kwemakora akawandisa tichitonzi madzibaba chaivo chaivo saka vanhu vakatanga kundiziva nguva yandainamata cheche chipostori watanga kuti madzibaba saka kusvika iko zvine zvandikwanisa kuzviramba asi handisisiri kuchechi iyoyo nekuti madzibaba raiva riri zita rokurespekta kukudza pane kuti tishevedzane mazai kuti iwe Petros iwe Nicholas iwe chiita ingotenda kuti madzibaba saka ndokushevedzana kwataiita saka vanhu vese vangojairira saizvozvo ndinonzi Nicholas Zakaria mazita angu Nicholas Zakaria ndirimo ndakatanga magitare pato nemazuva 1975 ndakatanga kuridza magitare ndiri kumazomwe uko kwandakaberekerwa mumapurazo ndakaberekwa 1956 ikoko ndikakurira ikoko ndikamboendawo paprimary school yaiva iri ikoko ndikadzidzawo ndikatomboita standard 1 yanzi Begon School ndikatomboita standard 1 ndiri ikoko ndikazomboda kutraya kuita grade 7 kwakuma 1970 panangoita grade 7 bva zvaperera ipapo nekuti semunhu ndanga ndakuda kuzviitira zvinhu zvakawanda ndiri ndega saka kuti ndichimira mune vamwe vana vechikoro zvanga zvaakutondinetsa kusvikira ndakangoguma ivo nechikoro andatora hangu chipo changu chekuridza magitare ndikaenderera mberi nacho kubva ma75 ndikadonza nacho ndiri kumazowa ikoko ndikazopindawo muharare ndakuti rekatimboona muharare zvakamira sei saka gurupu randakatanga kuridza naro rainzi Green Mangos Green Mangos iya yakazoparara ndanga ndichiridzana na Robson Kaitano yaparara kudaro bva ndauya mudziva rasekwa pata foma group rainzi the Vuka Boys ana Shepherd Chinyane tambodonza naro kusvika 83 zvichifamba tazoona zvatiremera nekuti tanga tisina mainstruments tiri ipapo ndimbokubatai muromo pamataura nana Shepherd Chinyane ndiana anga ari muridzi wegroupu iroro groupu takari foma tese asi takasaudza Shepherd Chinyane kuti ave leader webend iroro Oho. Ehe. Wanaitendera henyu mberi.
Saka nekudaro taona kuti zvina zvisikufamba kuda kuti hatina midziyo yekuridza. Kaita zvekuhaya nekudini. Fataona umwe munhu akatinokwanisa kupromota ainzi Sifa Chimanga. Vataenda kwaari tikataura naye vatawirirana akatipa instruments. Saka nekudaro Vuka Boys iye yanga ichakakwana. Asi vamwe vedu vakazofunga zvokudzokera shure. Tikati kuti tichamira zvakara zvichaita. Nekuti ndiri munhu akandaudza vabereki kuti ndakuridza makitare zvinhu zviri kufamba. Kuti ndichavati hazvichafamba futi. Ndakandaona kuti hazvichaita. Ende pane pamwe pandakazonyepa vachito nditi ikoko basa riri kunyatsoita. Ndikati ndikusenza kusita kuHarare. Ndisingatomboshanda ikoko mazvona. Nekuti ndaiziva kuti zvinhu zviri kunetsa. Mandafoma Kiama Boys. Ndakabva ndatora mukoma teenage kupo. Margaret Gresha. Anova mudzimai wangu. Sifa Sikarushanga. Love Motom. Alec Macheso. Vataenda kwaBora uko. KuJuru Growth Point. Vatafoma group redu Kiama Boys 1984. Tikati tatu hatisisiri Vuka Boys. Kuti vatanga tinavo vese kuvuka Boys vadi vasara. Saka imi mato vanhu vatsva takatochinja zita. Vaya kungodzi Kiama Boys kubva 84 svika nhasi. Right, tiri ipapo kumboti Kiama zvinorevei. Rakabva kupi zita iroro kuti muzoti takuda kunzi Kiama Boys? Kiama Boys izita randakatumidza ini nokuda kwokuti kwandinoberekwa toshandisa mitemo yechimuslim. Kana ndozviti ndiritori muslim handiri mazvona. Saka kuti kiyama zvinoreva kuti magumo, kuti ndo nguva inoparara chinhu chose. Saka panopera chinhu chose tobva tati yatova kiyama. Topakabva zita irori. Muri kuzvinzwa kamadzi baba mumuslim. Okubure Zimbabwe muchirongwa chanhasi tina mukoma Nicholas Zakaria. Ehe, matanga chikwata cheKiama Boys. Rwendo rwamakafamba neKiama Boys, tingade kutanga kunzwa futi nenziyo dzakatanga kuita mukurumbira muchitanga kuzikanwa kunzi kwaane Kiama Boys. Uye zvendevapo tingati ndovanga vari backbone yegrupu irori. Chitanga Kiama Boys nziyo dzaivapo dzai kamboka kakatomboti zikana zvakanyanya kainzi Mangwala Olemera. Zvichida kuti mushongo wokupfuma. Taiedza kudzidzisa vanhu kuti no, kupfuma hakuna mushonga. Chinodiwa enjere dzako nemaoko ako. Ukashandisa zvinhu izvo zvinokwanisa kupfuma. Ndipo pakati pako tinyore kambo ikako kainzi Mangwala Olemera. Tichiri kuandika ndo tinziyo to. Aiva ari masingles but akabatanidzwa kuti akaiswa pamacds anowanikwa. Anoni kwa Grammar Record Company. Okay. Taitanga Kiama Boys ndopata kazoshedza pana system tazvida. Tikabata naye. Tichifamba. Apo taiva tina mukoma tina ichikupo. Ndova taito temba kambasa kuti semunhu anga ne experience yakakura. Taitsigirana zvakanyanya. Kozoti Margaret Gweshwa ndataura. Ndiyakatanga kunyora masingles zvakanyanya kuita hiti zvakanyanya. Kune vasingazive tine chikopo ndiye akaimba chamunorwa usarova mai hazvina kunaka iyawo ndende unotanda botsa. Ichokwadi ndiye. Pakati dzakamba akama muri mese. No, inini handina kuridza naye ikako asi ndaitoridzawo. Aitoridza nerimwe gurupu. Right, maamurwendo rwenyu makadaro. Mati paive na Sifa Sikarushanga. Sifa Sikarushanga. System Tazvida. System Tazvida, Alec Macheso. Alec Macheso. Na Love Motom. Love Motom. Uyo akazorwara akabva afa zvake. Ndopo akazosira mukana Alec. Na Love Motom ndiye akatanga kuniridzira bass guitar. Saka arwara abva afa. Alec akati aiwa group harifeni ndiripo. Atabata naye kusvikira abata marecords ese. Tikatanga kutofamba naye Alec Macheso kusvikira ndamurumura azvimirira ega neorchestra mberi kwazvo. Tisati tasvika pakuzvirumura kwaAlec Macheso toda kuramba tichikudzosai kumashure ikokoko.
ishe ndiko kupera kwemuri aitombondirere kamboiko kuti sata taura nezvazvo aya ndichirugono kaimba iraka nekugara kwedu kwataita tisingari dzoko harichagona ishe musiki waro denga napanyika tafugama pamberi penyu tenzi mambo tinozviziva kuti tiri vatadzi pamberi penyu takumbira ruregerero pamberi penyu ndomafambiro akaita alright akanondifungisa kachana kamboika kawa ndichiri mudzidzisi asi kwete kuti ndongo yakakabuda iwa ndiri mupfana kwakari kamboika tiri pa chikwata chenyu chekiyama boys musati muchiri pamwe chete namacheso tingade kuziva nziyo dzatingati ndo dzakanyanya kuita mukurumbira munguva iyoyo tingati mabhahuwa ndokamboka kanyanyonetsa maningi kozoti Justina nemamwe masingles ndakutuma kanga mwana ume ndakutokanganwa mamwe acho mazita ndachazi but tingati maalbums akanyenyeta mahit ndeapi kurekoda maalbums akatanga 1990 albamu yakutanga yakabva yatongonetsa kusvika maalbums ese atakaita akatonetsa kusvikira akaona maalbums mashomashoma asina kutonetsa yekutanga chikumbiro yakatonetsa zvokuti hazvitauriki yakatoita double gold disc kuzoti kutambura kuva nemari zvichingoenda zvakada maalbums aitozikanwa zvakanana mabvi mabvi nemagokora zvikapanana zviri mudzimba patakazorumura alek pana zviri mudzimba tiri mu vaimbi vamayemurawo munguva iyoyo musati mapinda mazviri ndevapi ndainyanya kuyemura Safiri Wemadzikatire mukadota ya neOcean City Band achikudza neOcean City Band kwozouya mukoma Thomas Mapfumo ayo havaendiridza nekuti handa ndaingogara ndichingofunga nezvavo chete chiti ndikazonyatsosvika pastandard e ndinge ndabuda nenyika saka ndo vaimbi vandanya namukoma Oliver Mutukudzi ndaivayemura zvakanyanya quite interesting right imimi paya mani chikwata chenyu orchestra mberi kwazvo mataura mazita makuru akati wande tinoziva Sifa Sikarushanga anga ane chikwata chake Mabhahuwa Express tina iye Macheso aine mberi kwazvo tina System Tazvida Chazisa Challengers kurumura kauku kurumura zvakanyanya ende ndinototenda Mwari kuti vandakashanda navo vese hakuna akadonha pasi vakaita zvakanaka zvakazivikanwa nenyika zvandakadadawo nazvo kuti vanhu vandakafunda navo ka vanoratidza kuti vakafunda nemunhu chaiye chaiye andimazvona mibvunzo inogona kuuya kune veruzhinji ndeyekuti sei vaimba vaingotiza maybe tingati kutiza kana kuti sei vaingobuda vachida kuenda kunoita zvikwata zvavo chinoitika ndechekuti munhu ukashandira munhu ukaona kuti zvaari kuita munhu wanga uri kushandidzana naye wavava kuzvikona pfungwa inozotevera ndeyekuti ndikaita zvangu ndakamira ndega ndonyatsobata chaizvo chaizvo ende zvinonyatsondiitira ende zvimwe handikagona kuzizana kana kuti zvinofunga munhu aungazvizive asi chinoita kuti munhu atange zvake ipfungwa yekuti zvese ndaakuzvikona saka hakuna chingandimisa kuti ndirambe ndichitungamirirwa zvina nditungamirewo ndo pakabva zita rekuti senior lecture ipapo ndo pakabva zita rekuti senior lecture vanhu vakatongoti kuti senior lecture ndisingambozvifungira auye handira kuzviramba aiwa mashoko anofadza mashoko anoratidza kuti aiwa basa makabata maybe tiri ipapo zvakare handina kuziva kuti ipapa pamatotaura here vaimbi vese vamakashanda navo vaimbi vakabva mumaoko menyu kana pachiine vamwe garai matitaurire handina kutaura vese kuna Amon Mvura
Amon Vula mfano pakadomo. Hai, mfano pakadomo, kuti mai vake. Waitori mai guru kwa ndiri ndo mkoma umazi mayangu. Saka, ndaka mtuwa ndika shanda na yeso kanyanya, machini ndrizi dama drums. Zosika hare geza, hati anda kumbu na South Africa kaenda, kataenda hako. Ndika so nafuma grupu la gari kwa South Africa. Ndika so bata na Aaron Chinamira. Nende express. Chinamira ndowe pa mashingo nai? Pa mashingo, yes. Ya ndichiri kumutondera zvikuru muimba akambonetsa zvikuru. Chaizvo akatonetsa. Yes. Ya ndika ndabva ipapo. Wokupedzisira kuti apa ndakutrena munhu wangu wokupedzisira ndi Simon Mutambi. Omfana uyu wechidiki aripo ari akunetsa izvinezvozvo. Makashanda naye zvakare. Zvisingatoita. Aitova achitoumburuka pano pamba. Baba ndoda kufundawo zvamakaita na Alec Macheso. Maridzire waya ndikumada wa ndikati aiwa anowanikwa kwateerera zvandinenge chitaura. Ndakwanisa kuzviita ndikadzidzisana naye. Kusvikira abata agare gare kubva foma gurupu rake kubva raita. Kusvikana nhasi ndinodada naye. Mfano wegitari rinotaura. Chaizvo. Ewa zvinofadza zvikuru. Paya Masara Mega vana Macheso vabva. Rwendo rwacho rwakazosara rwamira sei? Hakuna chakandinetsa. Nekuda kwekuti ndakatora vamwe vafana vechidiki. Ndakavatirena nguva ndaimbodrivha marori uku. Ndakatombotidrivhai marori ndichiunganidza zvinhu zvangu. Kuti nguva isati taidzana naAlec Macheso tanga tisina midziyo. Saka plani yekudrivha marori yanga iri yekuti patinoyambukawo mabhodha totengawo chinhu 1-1 tichiunganidza zvakwana. Ndopa ndakazotora vafana vechidiki tichidzidzisana navo kusvika vabata. Tatanga kuita mashows. Ndekuti ipapo takainzwa mbiri yonza vasiya zvemagitara anza hazvina mari vakuita zvemarori. Saka ipapo ndofunga vanhu manzwiro yedu anenge akaita se akasiya nezvinenge zvichiitika paground. Apa mai mutori busy kugadzirisa nawo yema instruments. Ichokwadi, ndaitori busy and zvadaro ndozvakatozopa Alec Macheso nditi mukoma tanyanya kugara takumirira kwanguva yakareba. Twitter sei ndikati no. Imimi tsvagai munhu anokurizira lead guitar. Simunhu arizira lead guitar. Vavatsvaga mukomana akarizira lead guitar. Vatanga basa ravo zvikanzi kupa zita kuti chifoma irenyu. Vava ndopa vakatanga kutofoma orchestra mberi kwazvo. Ndokuti vakandimira kwenguva yakareba ndikatozoona ndega kuti vana vakufana nenzara. Ndikavapa mvumo yekuti vaite zvavo. Kusvikira nhasi uno haana kutiza kwandiri. Aiwa ndini ndakatoti vatoita. Sevanhu vanga vangogara vasina zvavanga vachiita. No bad blood apa muri pamwe chete muri mhuri imwe. Zvakanyanyisa. Munhu anouya kumba kwangu ndichienda kumba kwake. Totaura zvatinenge tichitaura ipapo tichivakana paupenyu. Saka mazobva kumagonyeti manga mane mainstruments manje. Mainstruments anga atokwana zvakanyanya. Ndo achitoripo nanhasi. Kuti ndanga chienda chiwedzera zvishoma. Kuti ndiende chitorawo zvavapo mazana. Kusvikira nanhasi uno ndozva ndichinazvo zvimwe zvacho. Pane nhau yakatendera zvakare kuti makapiwa pekushandira muno muchitungwiza ichokwadi here? Ndo chokwadi chaicho. Ndakapuwa stand yakati kurei ine 4270 square meters kuti ndiite art center. Saka ndakadrawisa maplans atopo ndikaregista kambani yangu. Certificate yacho ndatoonayo. Kuti dai ndaita mungana ndaikwanisa kumbokuratidza ipati hazvina mhosva. Ndozvavapo saka ndoda kutovaka kuti ndoona kachikoro kangu ndichidzidzana nevamwe. Ndoita hoyo yangu ipapo kuti vanoda kuuya vachiridza vanouya vachiridzawo ipapo. Chii ramanyararisa zvikuru? Tingade kuti mumbotaura tinzwe. Hanzi kana vanhu vakuru vachitaura unonyarara woteerera.
Alright, mangam chiterera kuti chimanzwa kuti chinguwa ese. Okay, ngiyabonga muli eZimbabwe ngethemba lyamazi umadzi baba Nicholas Zakaria lapho usitshela ngokuthi uhambo lwakhe kuhlabeleni labantu ahlabela laba abantu elibaziyo abantu asabe bakhulu kakhulu ukuthi nxa libe lisizwa khathesi yabumangala ukuthi abantu abanjengabo Alec Macheso abantu abaningi kakhulu asebenza labo ukuthi beze bekwanisa ukuthi bekwanisa ukuthi bechamacaco bekwanisa ukuthi bezenzela into zabo kazange bephume belokukhonona but wayebanika isikhathi sokuthi hayi selikwanisa ukwenza okwenu hambani liyenza lizivulele ezinye ini livula ewena amabhendi livula izinto zenu likwanisa ukuthi lizihambele ngokunjalo yena la econtinue esenzani ehlabela esenze echamacaco kodwa into ayifunayo kuphela abantu ayebafundisa or lokho ayebafundisa kazake efundisa abantu ukuthi bengaqasa uhlabela into zabo ziyaphumelela bonke bayaphumelela abantu abasuke ezandleni zakhe chokwadi senior lecturer ukuthi nguye senior lecturer wama wesu isungura ndi yeah awa zvinofadza zvikuru iye zvine zvanditi iwe uri kushanda uri pasi pangu mangwana tichazonzwa kuti ndakamboshanda nani shamba ndingori munzira yekunoita senior ipapo neuchaita senior lecturer isusu tatosvika pacho ipapo ndadzisa vakawanda vanatando vana opa mune Zimbabwe kufara kwatiri kuita tirimo muchirongwa another level pari zvino regedzai timbokupai video ya senior lecturer vachiri pamwe chete chikwata chekiyama boys vachikati one day Right, tadzoka zvakare tiri kuendera mberi nechirongwa. Tingade kuziva kuti imimi pamuno imba nziyo dzenyu. Munorotswa. Zvino zvinenge zvaitika muupenyu hwenyu. Chinji chamuna yaso chinopinda mamuri kuti muzoti kambo aka ndakukanyora. Inini kunyora kwandireta nziyo dzangu. Andirote ndinotofunga nekuona zvinenge zvichiitika mukati mehupenyu kuti parikufambwa napo apa apanyatsoita asi kuti panyatsofambwa zvakanaka panoda kudai panoda kudai panoda kudai ndopanobva purani yangu yekunyora nziyo dzangu nekuona kuti mutauro wekutaurwa nevanhu ausi mutauro wakanaka saka ndinotsvaga nzira yekutsiura nayo kuti vanhu vagone kutaura mutauro wakanaka toya zvakare ndoona kuti vanhu vari kuraska nekuda kwenyu havasi kuziva mwari ndinokurudzira kuti vanhu vazive mwari vanamate ndo manyora ndiita nziyo dzangu mashoko anofadza saka hapana zvokuti hanzi ndinorotswa zvezve zvinotaurwa nevamwe aiwa zvokurota handirote totorotawo dzimwe nyaya dzakasiyana nekuimba ndakudzoka zvakare kupersonal life yenyu matimi mimi mainzi madzibaba ka mukazosiya iye zvezvi muri kumuchechipi ndiri Pentecostal Church inotoridzwa magitare kunova kuriko kwakagara kuine chido changu kuti ndikawana church inenge ichiridzwa magitare zvinondivaraiza kunyanya saka ndiri kuchechi inonzi HGI His Grace International ndiani anotungamirira chechi ndi pastor Mapira awa zvinofadza zvikuru ko papa tadzokera kune inonzi Muslim iyaiyai yamambotaura tingati imi muri Muslim ka yes ipapo zvakanyasomira sei Muslim hachisi chitendero zvakare here chakangofana nechechi Muslim chitendero chitendero chekudzinza kwandinoberekwa kwandinobva sezvokuti zvako uri kuenda kunamata chimoslem kana kuti wafunga kunamata weimwe chechi saka ini ndakazoona kuti pari zvino regai ndiimbe kubva kuchimoslem ndiende kuchiposto ndopandakazotanga kunzi madzibaba ndaiona kuti mitemo yacho yanga isina kunyanya kusiyana yaingori mimwe chete but zvaizongosiyana manje
unu unenge uchidiwa mukurarama. Ah, mashoko anofadza. Tochitarisa munhorondo yenyu yemanzi kubva muchitanga kuti ndakunyora manzi kusvika parinasi. Kamboka munotoshamisikana kuti akandanda nyanyofunge yaka kakapisa kakafarwa nevanhu ndekapi. Uyezve kamwe kamboka makanyora imi muchingoti haaka kunyora musingatarisiri kuti kangafarwa nevanhu kakazofarwa nevanhu ndekapi zvakare. Mavhina magokora andita kuzvitarisa kuti kangafarirwa nevanhu ndakaongoona kunge mashoko acho aiva ari mashoma shoma ende asina udzamu hwekuti unganyatsobata munhu asi vanhu vakafarira zvakanyanya. Tozoti kamboka ndakanyora kakanyatsodiwa nevanhu zvakanyanya ndega ndikagutsikana kuti apa ndizvo kanonzi tsamba kari paalbhomu inonzi Mbuva yeupenyu. Inini manetsira andinoita ndoda kuti titore break tomboenda pachikamu chiya chatinonzwa maquestions anobva kumafans enyu ari pasi rino rese ari mafans zvakare Edrumas Media. Saka tisati taenda ipapo ndongoda kuti mutruero tsamba tobva taenda kubreak. Tabva kubreak yangu vaemibvunzo yeveruzhinji. Ndinotenda zvikuru nokuti tsamba ndingangoti kakatiraramisa kamboi kaka kakati chovha chovha ende kakuda kusvika pataitarisa kuti kangasvika ndopakatanga pairesi yakapinda pakati pedu ikabvongodza ndopa yakatanga kutigarisa pasi zvishoma tikatadza kuikunda kusvika nhasi uno. Ichiti imbere yotsamba ai ndirokangana zvakanyanya. kandikudii ngatanga chii kukorasi hakunenzi asi kokutanga kana ivo mwari vachiti vanonga vapone ko iwe unozarudza unomboriani. Ndaedza kuudza vanhu kuti munhu ukasvika pawasvika usasarudze vanhu usada kuzviratidza kuti waa munhu uri pamusoro kana kuti kuchisarudza vanhu kuti haiwe pane zvizvi zvauite iwe pane zvizvi zvaunoita mwari vanoramba izvozvo. Ndozvataita kuudza vanhu kuti vasazvikoshese pachinzvimbo chisiricho. Ko tisati taenda hedu kumibvunzo yeveruzhinji tingati pane macollaborations amakamboita here nevamwe vaimbi uyezve vangave vapi kana varipo? Ndakaita na Jazz Signal kambo katombonesa chaizvo ndikaita na Shugeta kambo kanonzi Amen katonetsa futi akawanda masongs andakaita nevamwe vaimbi kuti mazhinji acho mamwe anyatombozia kuti aenzera nani nokuti vakatokwandisa zvakanyanya. Nyatemba liyezwa muri yeZimbabwe lapo kuti umadzibaba Nicholas Zakaria wakuti wasebenza labantu abanjengabo Jazz Signal ngiyakwazi kuti abaningi lamazi avo Shugeta labanye abaningi kakhulu wasebenza labo lapha enjani besebenza bonke ekuhlabeleni le ngoma zangikhona zaduma sibili elizweni. Ngiyathemba liyakholisa kakhulu muli yeZimbabwe. Ngalesi sikhathi asike nisike sithi phethe kancane siye phela senatha manzi siphenduke silile Drumas Media. But don't forget to subscribe to Drumas Media. We are taking you to another level. Right. Right, madzibaba Nicholas Zakaria, tine mibvunzo iri kubva pasi rino rese sekutaura kwandaita. Tine uyo ari muno muZimbabwe, zita rake harisi kuoneka zvakanaka, Hanzi Z. Hanzi,
ane mibvunzo inokwana kuita mitatu. Wekutanga hanzi ndinodo kuti la jekese ukama wavo na Alick Macheso kana vanawo vatiudze kuti chii chavo. Alick Macheso mwana wa mai nini wangu. Kazati mai wangu wadiki ndo wanobereka Macheso. Saka mningi na wangu watina sene mwaka farana kutati baba wake. Vaneri mwezita baba wangu inini vaneri mwezita. Mvunzo wechipiri hanzi chicha kaita kuti vazosarudza kuparadzana na Macheso. Ndofunga ipapo vapindura kare atingarambe tichidzokorora. Wechitatu mvunzo vati izo iko zvino bendi ravo rakamira sei rine vanhu vangani. Bendi rangu rine vanhu vanosvika 14 ndovaripo iko zvino ndikushanda navo. Tozwa na mvunzo wabva kuna anonzi Gatesman ari ku South Africa hanzi kuana venyu pana ari kuridza here parege kuzotsvagwa anotungamira chikwata kana denga ravadana. Success without successor is a failure. Yeah, aripo ariku ridza nokuti anodza madrums anonzi Matthew Zakaria anodza madrums anoimba saka ndo munhu andikutotarisira kuti mune ramangwana anokwasa ngati timu ari vanditora. Nukasa kwa ndera mbiri ni basa. Kwa anonzi Zakaria akamira se? Zakaria ndiye akayamwa. Zamuna ndaka yamwa ndi ndaka tomusira ndi okuma petu. Oho. Ndi wechi number 10 mbama ndi nobelekwa. Okay. Yeah. Anzi na anonzi Nenyasha. Ariku plus 267. It must be either Namibia or Botswana ikoko kwa meno kana Swaziland pakati penyika idzodzo. Anonzi Nenyasha ati ye what exactly happened na Macheso hanzi musazonyepa nekuti tava neumbo pane zvimwe here zvakaitika zvisiri zvamatitaurira. Zvakaitika ndezvekuti ndo ndidzokera kutaura kwandaita kana muri kudzokora zvamangotaura. Ndizvo zvochete zvakaitika hakuna zvimwe ini ndakaita kuno driver 1997 kuda kuti nditsvage ma instruments saka nekudaro vakomana ndakavapa mukana wekuti vaenderere mberi nekuridza ini ndisipo. Ndobva pauya mubvunzo wemunhu ari kuMozambique hanzi madzibaba nyatsotaura ichokwadi kwete kuhanda nechigunwe kuti chii chakaita vaparadzane na Macheso nekuti pane nziyo 3 dzinoratidza kuti Macheso ainyunyuta nziro yake kutanga pakutema munda. Nzi yake chipiri mwana wa mai vangu number 3 Mazano Chitubu anzi David Rioga ndio ndiro star rangu David Rioga ari ku Mozambique. Ipapo ndoda kumupupurira ndokana kupupura zvisirizvo kana kupupura izvo chaizvo nekuti kunyora kwake nziyo handizive kuti dzinobva papi chicha anombofunga nezvazvo. Ini nziyo dzake dzeteto dziziva tutori nazo totombodziridza imo muno asi handina chimwe chandinomufungira nokuda kwokuti ini ndo kana ndichinyora ndine zvandinofunga nezvazvo ndine kunyora kwandinoita ndinogona kuisa chingati kana chimuti chinobereka chiri papapo ndogona kuimba nezvacho kuti chinobereka chii chinobereka mango here kana kuti mapichisi kana kuti mabanana ende zvinizvo zvinotibatsira muupenyu ndogona kuimba nezvazvo saka mafungiro emunhu anonetsa. Aha, mazvinzwa hanzi mafungiro emunhu haungazive. Zvinotoda iye Macheso wacho achitoti taura kuti chii chakamupa kuti ange achimba nziyo idzodzo. Kuda hamino zvanga zvaitikawo zvakare muupenyu hwake. Tina ari muno muZimbabwe Zeti zvakaradzoka. Hanzi nemuningina wenyu Zakaria makatanga kuridza mese rini uye makazoparadzana rini zvaita sei? Zakaria. Kuparadzana kwacho ndiko kumwe chete kuti ndakavasiya vese vaina Macheso. Ini ndichino drive. Vasara vakuridza vese na Macheso kusvika nhasi. Mumwe mubvunzo wabvunza maupindura kare kuti pakamira sei mune mwana here anozoita take over zvapindurwa izvo. Tadzokera ku South Africa kuna anonzi Obrigado. Hanzi mukana wekudzoka kwa Nasho
azati uripo here ndoona kuti combination yenyu yave yakasimba alongside God knows amero ndeipi kuzoka kwa nasho mukana uripo mukana haupo nekuti iye ega ndiye achavhura mukana na nasho akaregedza ega afurirwa nomwe mukomana akamuti uya ndikutengere mota saka usachiridza namadzibaba saka iye kana kuda kuzoka achadzoka ega onditi akuchida kuzoka andimurambe nokuti kuva naye kwandakamboenda pakutanga zvakaratidza kuti aindigonera haana paakazonditadzira saka kudzoka kwake kunotobva paari iye ega muridzi hanzi iyi special request nekuti ndinovafarira zvikuru vakuru ava uyo anonzi Rhodi ari kusouth africa hanzi chikumbiro changu ndoziva kuti pamwe pauro penyu hapana kunyasoita zvakanaka ndoda hangu mungondiimbirawo kambo kanonzi mazano mwana wangu mwana wangu tera mazano andinokupa pachenaka usandishore hazvina mhosva kuti handinacho asika mazano tambirana nawo ndaizama kudzidzisa vanhu kuti mazano andinokupai vana vangu musamashore hazvina mhosva kuti handita chimwe chinhu chinoshamisira paupenyu hwangu asi zvandinotaura zvinogona kukushandirai zvakafanira nokuudzwa nedofo kuti apa pari kuya chakaipapo iweignoa nokuti idofo riri kundiudza chozokuuraya chinhu chacho zama kuteerera chinhu chaunodzidziswa zvandaizama kutaura hanzi izvoni neari kusouth africa piri at 78 hanzi ichokwadi here kuti chataenzwa kuti hakomana nhau dziri kungouya ndedzenyu namacheso hanzi ichokwadi here kuchataenzwa tiri vadiki pakabuda macheso mubhendi renyu kuti ndiye kuti rwiyo rwake rwokuti pakutema munda aitaura nezvenyu imiwo makazodzorerawo nesongu yamaimba muchiti kutaura chete hakuna kuipa asi ukama shamwari ndiwo hunokosha munhu ataura chokwadi chake asi chokwadi changu chandinopindura ndechekuti ngaedze kuenda kunoteerera zvakare kambo ikako kekuti kutaura chete ndo hakuna kuipa kuti ndaitaura kuti kudii handaitaura kudzorera zvimwe zvinhu zvokuti sekunge kune munhu anga achitaura nezvangu aiwa ndaitaura nezveupenyu hwangu ndo zvandaitotaura payapa handida kuimba munhu ende uye handife ndakaimba munhu nekuti hazvitibatsire muupenyu hanzi hapana chatinowana kubva pakunetsana nemumwe munhu chatinoda kubatana munhau dzezvemimhanzi apa ndofunga ndichatora 1 2 3 4 5 6 questions chete ndobva ndavharisa nekuti mibvunzo iripo inosvika kuma 78 tingarare tichingotaura hanzi vabvunzei kuti sei vaipa macheso mari nepahwindo ichokwadi here hakuna zvakadaro hakuna zvakadaro handambobvira ndazviita kupa munhu mari nepahwindo ndichinzvenga ani nekuti ndichiridza namacheso ndiye munhu aitotevera inini kundaigomupa mari nepahwindo kuti zvidii mazvidzwa ka hanzi hakuna zvakadaro sosi iroro rakakunyeperai uyo anonzi Lang ndofunga ndi Langton ari kusouth africa hanzi munewo here mwana ari kuronda matsimba emagitare papindurwa apa ndeupi muimbi ariko mazuva ano vamunoyemurawo inini kazhinji handiyemure hiti asi ndinoyemura ramangwana remunhu kuti zvaari kuimba akanangana nei chii chaari kufunga kuzoita nekuimba kwake ndozvandinonyanyotarisa pari zvino vanhu vese varikugona kuimba nekuti munhu anongotanga nhasi obva ngoita hiti handingamuti ishasha yeyo anodarika munhu ane mahitsi 20 iye ane 1 hiti nekuti aahita ne 1 handingambomuti shasha kumangwana akatadza asi ndinoyemura maitiro emunhu akanaka ndovandinoyemura
Mazvidzo anzi isu tinoyemura maitire munhu akanaka. Handine urombo mukoma Nox nguva ndidzo dzatisisina, asaka hatikwanise kuti tinge tichiita saizvozvo. Uyo anofanira kunge ari kuMozambique kana asingakanganise 258 Mozambique, I think. Hanzi ishuwa here kuti vane mwana wavo aive band manager akazviuraya? Ichokwadi chachainzi Simbarasha akazvisungirira. Ende tisa tina kubvira taziziva kuti chii chakamukonzera kuti adaro. Angachangobva mukuroora mudzimai wake vangasati vane gore vese, akabva akangozvisungira ari kumusha kuchiwezho. Hanzi tinokumbira mutidzose makare mumashure mugotipawo one song namama Margaret Gweshe, uye masong enyu namai mazhinji acho haawanikwe, toawanawo sei? Anowanikwa kugrammar record company, ndokwaanogadzirwa. Ende uye ndikutopulana zvakare namama kuti tiite song imwe chete tiri pamwe chete. Tingade kuchinzwa hongu mabvunzo mabvunza mibvunzo yakawandisa. Kana vamwe vada kuti vatambirwe, hatisi kuona zvichiita nekuti nguva ndo yatisina, ivo vane kwavari kuda kumhanyirawo zvakare. Saka ipapo mutiregerera mhuri yeZimbabwe. Ndeapi mashoko amungade kusiyira veruzhinji nhai madzibaba? Mashoko andingade kusiyira veruzhinji, mashoko mashoma shoma ekuti ivo tozoti masupporters ndoita kuti isisi tivepo, vatsigiri tinovada zvakanyanyisa. Asi mukati mukutsigira kwavanoita, vamwe vauye nenzira dzakanaka, vanouya nenzira dzekupaza kufurira kupesana kunoita vazhinji, zvimwe zvinotobva muvanhu vanotitsigira. Nhingi kunzi zvakatina nhingi, nhingi uri kunzi zvakatina nhingi, zvokukonzeresa kuti vanhu vave vatadza kutarisana zvakanaka. Toda kuti vanhu vabve mutsika idzodzo ngavadzidze kuumba semaumbiro avanoita bhora. Ndinoona vanhu vazhinji vanoumba bhora zvakanaka kuti nhingi daienda panhamba yakati timu inogona kuwina, nhingi akaenda panhamba yakati timu inogona kuwina. Saka nekuvaimbi ngavadarowo futi vadzidze kutiumba kuti tirambe tichienderera mberi zvakanaka, tisavenga nevaimbi. Vaimbi tinodanana, ndosaka muchizoona tichibatsirana kurekoda pamwe chete, uye vaimbi ndotirambai muchititsigira. Ndimi vanhu vedu, ndimi inoita kuti tivepo. Kusavapo kwenyu nesuwo hatipo. Atenda. Muri yeZimbabwe, muri yeZimbabwe, ndinovimba mafadzwa zvikuru isusu chinangwa cheduka semhuri yeZimbabwe zvakare, kuti mhuri yeZimbabwe inge chinakidzwa. Handizvo here naichere? Ngetemba mhuri yeZimbabwe lithokozile, ngetemba lijabulile kuti phela lihlangane lobanilo madzibaba Zakaria. Ngetemba kuti konkade kukhuluma imbuzo yenu iphendulile, konkade lifuna ukubakwazi ngaye. Ngetemba lisuthisekile, nxa lingasuthisekanga liyabuya phela khonapha kuma-comment section sabe siliphendula lapha lathi esikwanisa ukuthi siliphendule khona. Pane kambo kawakaimba ngikutirira mazano, pane pandoda pekuti upawe usandishungurudza. Ndaiti tafiwe usandishungurudza. Uya anondishungurudza, saka ndafunza kuti maiti opawe. Muri Zimbabwe, senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media, uyezve tinovimba mafadzwa zvikuru nechirongwa chatakupai. Kana paine zvatasiyirira munotiudza. Rimwe remazuva tawana mukana, Mwari atendera, munotiona tichidzoka zvakare tichitaura navo. Musangoti neshamba agone kubvunza mibvunzo, ndosaka maona tine platform. Kana iwo uchiziva kuti une yako mibvunzo yaunoda takupaka haungakwanise kuya uzopresenta iwewe, chijoina group iro reDrumas Media, wopotsera mibvunzo yako yaunofunga kuti kana ndikabvunza izvi ndiendabvunza. Kunyepa here naichere? Ndiyakwazi kuti vakhona vajali kuvavona kuma-comment section vesithi yikubuza vanhu khonoku yimbuzo vanhu yona leyo. So nxa ufuna ukuthi wena ubone ukuthi uyishasha yokubuza, uyabuya uzojoyina igroupu yethu, wena ubusubuza njengoba wena uqeqetshi ekubuzeni. Thina sesibuza umuntu esebe simu-interviewa ngelanga langikhona. Plus kuna mwana anongodeni hanzi neshamba mvudzo yake yakaneta, waida kuti isimbire chii? Isusu chinangwa chedu chete chakapusa kungoti mukwanise kuziva muimbi wenyu.
izvo zvokuda kuzozva kuti mukadzi wake akazodi vana vake vakazodi hai wakadza personal dzizvazve mhurika izvo because yena mazehlabela lokho kwendlini yake ngokwendlini yake asimbuzeni imbuzo esikwazi kuti mayelana lokuhlabela isusu ndo chinangwa chedu chekutaura nezve kuimba kwavo ndosaka maona imwe mubvunzo yekunzi mwana wenyu akazofa aiwa isusu hatina basa nazvo izvozvo ndine urombo kukutaura izvozvo isusu hatina basa naizvozvo tinoda nhoroondo yemuimbi munyaya dzezvemimhanzi vakuru ndofunga tatenda zvikuru maita basa nenguva yamatipa ende ndinovimba muchazodzokazve tichitaura nemi pane imwe nguva Mwari wakatitendera ndikafara chaizvo. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. No.